Pamsore Mambo Mtasa. Namu is your ripo. Nyango, Yakamira would die. Inini Gorat 2015. Babori apa. Babongwanga for Sheikh. Babori apa, Boya Kumbaku. Na my uncle. You name the mayor of Yakumbaku. Bahatikuna, my uncle. My name Jamsin Ampura, Bamba Pay. Nino and Dino Ampura. Lodge to join an tutorial loan, spirit Jamapon. Those of Batrana Bata. While we are a show at a woman and got a show of matters of Hanak, a Dinampura, Nongata Batriga. 2015 years, I found Birania Zay and Jamapombi. I told you, I'm a monk. Achipiwa mari, achifambira nyaya dzacho, achiuya una mama wangu. Kusvika zvazo, kambani yacho yaida kupa chikwereti, yazobvuma kuti zvaakuita. Kubva auya abva ataura kuti mapombi, anoda kutenga mapombi. Chindipai mari yekudi, yekutakurisa mapombi. Kubva auya kumba, kubva apiwa mari, kubva aenda, kubva atakurisa chi? Mapombi. Mapombi akatosvikira kumba kwake. Asvika kumba kwake, kubva atouya manheru kuti mapombi, uyai muone mapombi, mapombi adi auya. To enda inini na mai wangu to enda kumba kwake atotiratidza mapombe edu eku atoda kuzobhadhara sezvataurwa kuti tobhadhara pamwedzi pamwedzi mari yakati hambo nari zvakanaka tochidi zvikazi ngati tiroti mapombe zvaamba ngati chi tomatore timalaini kuti tione mari yekuzodi yekufana kutodzosera kumapombe arotodi arotoshanda shua echimangwani racho takapira kugomo kunotorewa mvura Katarisa, source, Jimbo, would embrace Izoshike. Takira, Richman Wandash, Takaenda, Inini, Tiritri, Bomba Medinini, Maiwango, Nianza Yanko. Koshada Mapombi, I would embrace Shike by Pamba to attend at Vatalena Mapombi, Brevesica Pamba Park, Yashika Pamba Park, Papasara, one rogue, Bamba Pagosika Pamba Pedi. To Vatashenda, 30 day. Kwakwa kuenda kofushira kuti asazoshepa. Tapedza kufushira mvura yasvika pamba pake. Akabva atidaidza kumba kwake iye. Bhati takaronga kuti tijoinane mvura. Asi ndazoona inini nemukadzi wangu kuti ndikafuma ndakazofa zvinozonetsa. Wana wangu wanyaya yacho inozonetsa yemapombi. Saka zvichaitiba kuti tirambe takadi takajoina. Tobadati. Orait hazvichaitiba asi isusu tinewo zvatakaita tine mari dzataibvisa takaenda koshanda kumapombiwo tichabhenefiteiwo makuti mapombi maubhadhara mega ko isusu tichabhenefiteiwo tashanda zvikazi ndiye tichamisira chepi pamba chati zvakanaka pa 2015 iyoyo ndopakapromisa kuti tichakwisirai chepi pai pamba kubva 2015 iyoyo kusvikana nhasi haana chepi yakadi yakaisa pamba orati kana zvechepi zvaakuramba chitipa yedu iri mari mari haina kudi haina kubuda kusvika ndazosimuka ndikati hari gandiende kwasamanga nekwaishe samanga ndo nyaya mambo yaita kuti ndisvike mudare renyuri matichine ichi makatanga iri sort of cooperative hongwa joint venture yekuti ichitsemvura chokwadi ndobva manotora spirit tatisati ehe chemapombi makatora chikwere chemapombi ari mapombi ehe yes matora chikwere chemapombi Imi maibhadhara mari pamwedzi? Hatina kuzobhadhara ba. Taingobhadhara mari yetransport yaishandisa kuenda nekuzotakura kwemapombi nekuzoshanda kwatakaita chii. Yekubhadhara iye ndiye akabhadhara. Mapombi ndiye akabhadhara? Ndiye akachizobhadhara. Imi mapombi hamuna kubhadhara? Hatina kubhadhara mapombi. Chama akabhadhara ibus fare? Ehe. Nekushanda kwatakaita kumapombi haana kutibhadhara. Do yanga kuzoti ndichawisirayo pombi chepi pai. Saka iwo chauri kuda kudzoserwa mari yako yamaibhadhara transport achienda. Hongu. Ne leba. Yekuzonochera kwamakaita makomba. Nekufusira. Agreement yaiti chii?
kutanga. Agreement yanga iri kuti patakatora mapombi takatori mapombi ndedu tese. Saka isaito shanda tuto tichobvisawo mari kuti mapombi ndedu tese kuti mvura ikange takutora po. Ah ndopa ndikubvunza kaipa. Kana uchiti atukushanda tichibvisawo mari. Mari yongo tichibvisa ndeipi? Ndo iye ndiye aifambira zita rake ndo ndiye anga ari mberi. Yeah, I will go to Ramar. Yes, you cannot pond. Zigawan. Oh, yeah, 14 a week, what did you pay $4? Rod Zigawan. Zagafan and Gutoman and Gatting a motor car. Don't pick some ways on Wakoman and Gatting a motor car TD5. And as I know to a quotation name, what can? Moon one. Gadi contribute mari transport munhu panenge achienda kutora quotation nekuenda kuona kuti motikari yatukudai yauya here kadi iyo vhazo zimotikari yako iri kuita $5,000 kadi ari kutora ma quotation uyo wobva abhadhara $5,000 yake imotikari andizo imi mamuna cho makabhadhara saka muri zvemotikari ndiya iya akabhadhara ndiya akabhadhara andizo. Saka mini kuti imimi chenyu pamapombi hapana chenyu kuweza muna chamakabata. Asi chamuri kuda imimi izvozvo kudzoserwa mari yenyu yamaka mupa muna chienda kutransport. Neleba. Neleba. Chokwadi. Iyo pa leba mamuda mari. Mari yatanga tambobvumira patakaenda kwa Changamire Samanga. Takatamuti atipe $69. $69 yauya kubva papi? Maika kureta sei. $69 yakauya. Pataishanda tanga tiri 3. Inini mayongo ari apo. Ni hanzvadzi yangu haipo ayo papana. Saka takavata calculator tobva tati pam square inoita $5 pam square. Saka kana takashanda 3 days tiri 3 zviri kuti $45. Akakupa I rate iyo ndiani? Do inongo shandiswa akakupa ile rate iyo ndiani? Woza mushandisiwi rate ye agriculture and plantations sandizi. Agriculture and plantations ine rate yayo. My square. Engineering ine chi rate yayo. Housemates wane chi rate yayo. Imi makashandisa rate ye $5 ichiri under chi plantations and agriculture here kana kuti chii kana muri mushandisa rate ye chii? Ipapapo mambo ndikasaziya hangu kuti ndarushandisa rate ye chii asi pano kugadzirwa mukuru kana usina rate yawakashandisa kuti ndiyo tati kuda ndiyo imimi yemamuri kudai $5 asi hamuna makawirira vaya kuti $5 ndiyo taurira pemaisenza maiswera iyi taita muswera muswera saka Ayo kana kushandisa mari zvose zvewamo kuti iwe kuti mari. Saka ndanondizwe ipa pakuti apa pa charge hapana agreement imi kuma paper munobhadhara asi leba makaita zvama makawirirana makadi makaita. Mune here pa paper pamakanyorirana pasi pamaka former this enene cooperative. Tiri tega tinaba asi taenda kudarira Changamire Samanga. Eh. Tine zvatanga tabvumirana. Dare pa Changamire. Judgment ke handisuda judgment ndiri kuda agreement zvamaka pamakatanga project mune zvamakawirirana kuti ndo zvamuchatedzera imvura tinaka angari ma verbal agreements angari ma verbal hapana written agreement hapana
Because it was a judgment, meaning good Nyanga to be before a court. Court to know us, we are about $69. Yes, do but that. Those are Ramazo Yagumo. I cry in Pasbab. Bambo. Damira bambiri pe dera mambo mtasa. Damira bambiri pe dera mambo mtasa. Zvisa zvane zvichokwadi. Zvisa zvataura nezvichokwadi. Kai bachara swane mota. Kanyi pandora swane mota. Mwara rimbatsiro wangu. Mwara rimbatsiro wangu. Pamusoro ei mambo mtasa. Ni dare pamusoro ei dare. Ni ndoitwa chora idzo samanga. Ndingati Ndikaendi sana ngure mishidiumbu seza taura mnina wangu. Sunuzasha ruta razirizu, sunuzasha pani patupe sana. Ndaka apply alone muna 2015. Ndazwa natezo rangu tibune grupu rinetua regulu feo microfinance rupa maloni. Ema ita umbura. So andu vandawe ya jiku mzimai wangu. Vandawe taura natasanga na baba saduri. Watu kune grupu rupa maloni na microfinance feo. Saka ngati joinoshi loan. Tite mfura kwenye ndakata tennis nisina mfura. Nishinguri manisina mfura. Ngazi wangu hava, patambo kakatana, utuzi kwanisa ya rekuwi badara, marini ngechidu wapa mwezi. Imi musiri kubasa, nikata, ah, tino ushinga, sezu nandini mbozi zangu, ni uko zaka wanda. Nishingori mwama banana hita, nishitengi sana sinambura. Ndova ndati, ah, nashifunga utijida, ita ona na maini mna mama, maini ma talent. Na nene mningi na wangu talent. Se muri, ndaka wada izazushua, wako ya pamba. Tika ngatambo uirana, nishini, nikata, ah, imi zwa msinambura, nisinambura, ngatite juwe ni venja. Tadi uta joni veza lishibada la shi, loo nishi, tiri hafu hafu. Zikaza, ah, shua zino ita, sina mvora, tuwatambo mila taka daru. Tadubu nga tuwa garama meeting anukana, anukana matatu. Tazo daru shi, before loan approval, ndakazo dai zafuti mama, nimni nina wangu, nimzima wangu, tiri mpambapangu kwa mshapangu, tuwito garapa zini patuzi. Nikata mama, nimni nina wangu, zandazo one nini shi, kutitite joni veza. Ye mfura, ino zota uza mangwana, gozi wani, ndatariswa ndogo na zora ndishipo, mwuzo sana mwuzo wene sana neshi, ni wana. Saini ndafunga uti nini mfura ini ndu zumire ndiri wani. Ah, wata ndo zwa mafunga, ndi katini ndo zwa ndafunga. Ini mwa wapla yoshi, ilo ni yenyu mwuzo zumire omurishi, muri wani, zikaza it's okay. Ah, vapa vata gara, akuna ita 2 weeks, ilo ni vaitu approval. Ndwa ndawa daiza, ndikata mama uya, wapa uya, ilo na ita approval. Ya buda shi mapombi shi tazino maridza kwa makaundi mafoni. Tazino notura shi, tinotura mapombi. Mtima yungu anga haripo hapo. Mama haripo, ningi na yungu haripo. Yalisa kasata kuita, inda kunda notura shi mapombi. Kwa nena notura shi mapombi. Kuse kutu waka nipa mari, ye bazi. Kutu zizi wanda katango zizi wakudarili kwa shi samanga wachanga milu wangu. Andam vupi wa mari ye bazi. Maridze bazi na hizu shakiti nipi kwenye. Two. Zvekuti vakakwidza makombi handizvizii handa mari yandakapiwa. Zvekundibatsira kuenda shuwa shi agreement yatakaita yemuromo yataitaura nasemhuri. Takati zveshuwa vakandibatsira for two days. Mama nemunin'ina nehanzvadzi yavo tikakwidza makombi kusosi almost 20 rows pandakadhonza mvura kubva kusosi. Ndikabatsirwa futi neimwe mhuri yakachanaka nemwana wavo but one your house kuclaim. Tobva tagara. Ndova tachiti. Kana mazotengwa mapombi tawirira natingori fota kana izvo. Kana mazotengwa mapombi tozokubatsira iwozhi. Kuno line mazotaura kuti shi tokubatsira iwe lebha kuti amune maizita. Asi hatichikunyima mvura kuchera mvura pamba munochera. Nye kuita sene kugeza washeni. Shuwa wakachera for 3 months. Wauya pamba wachichera mvura wachienda shi kumba kwavo wachigeza washeni. But after 3 months ndakazoona vanhu vasacheri shi mvura. Ine anogona kundivabvunza kuti shi ko mama sei usacheri mvura pamba pangu. Kumningina shicha nesa, hapana chaga chinesa. Tengo gara semuri. Makorese tigarishana, tripa next dose. Taikumbiri zana zinu. Right. Hapana hivunza shi umwe spirit. Kuti haa, shusa atichadi mama leba ya magati bae magati ya taka ubatira ya taroni muti badare. Atina mbo gara pasi, taka da iso, 3-4. Kana kutipano umwe witness ya taka zodaiza, atina kwa ni gara sana pasi. Tazo gara ta gara, msua 20 June this year. Nupaka, paka waya mningina wangu pampa pangu wa shitimu wana kwa tema pombi. Ngati mwana wangu upi zvikaza anotida. Ngati anotida tema pombi se mamuna ere naiva mimi. Kazabva kukwidza mbudzi. Saka ndatera mashiro ndikusha spectator. Ndikati ah
zvekufungidzira unofungidzira munhu ari ene asiye zvinogona kuitika ngatiende tibvunze mwana manadaidza mwana mwana obva auya mwana wangu iye anozi anoti dauta form 1 naye anu pamunini asvika ati iyoyo wakatema watema pombi ndizvo here zvavaita anoti anotini baba ndakuenda nebhenedha anda kutema pombi ah konai munenyina wandiri kuzva zvaari kutaura kuti ndirove mwana ari kuti chini anda kuita kuti zvinonetsa asi taakurayira mwana vatatsiura mwana sana baba tiri pamwe chete right angwarimusa 26 June. The following day futi abvadzoka akauya nemwana wemunin'ina wangu vasvika shumba aripo here ndandiri muhausi mumba ndinobuda kuma 3 ndabva ndabuda zvikanzi ah anomboti maswera sei kwaiwe wanga uchiramba sei kuti mwana wako ndiyakatema pombi mwana wako ndiyakatema pombi yangu ndikati nai ba mudiki wakauya nezuro tikataura nyaya iyi tikati yapfuura ndikati toda kuti zviitwe sei because hapana evidence ah zvikanzi ah inini wanga uchininudzira mwana wako kuti angopopota ndikati ashamwari hatichawirirani pano pa premise pangu chii ndirespekto pamusha pangu buda akumupremise mangu atatadza kuwirirana ndopakapa chimuka nyaya iyi ndakati ndakasamunwa nyaya mbiri yemwana wangu akatema pombi kwachangamire shamanga ndichipedza kutongwa yekutema kwepombi kwakwazi tida kubhadharwa chii kukwidza mapombi kwataita ndikati changamire sinzi magarisana tinoita semhuri angasina kumbo kuti ndida kubhadharwa tatakawirirana kuti kana chii watibatsira tizovabatsira kukwidza mapombi usiwosi mabatsira wakatiita ndopanda maziri ndiri kuita Agreement. And now that I want to think about pombi. Wakatenga. Aiwasha. Eh. Izo wakatenga makazovabatsira here. Awana kuti taura kuti chitatenga takazvongozwa kuti mapombi ati online. Awana kuti udza isusu kuti chi mapombi atatenga. Daita wakati taura kuti chiramba shuwashi papa sina kujeka. Saka awana kuti taura. But imimi ukama wenyu wakanyombudizi. Haringa muri anasamanga mese. Eh muni mwana wababa munini wangu munini na wababa. Eh saka ukama wenyu chanya uzvinetsa chi apa mamuri kushandzana. Ende muri kure zvakadini zvekutadza kuti uyi watenga mapombi wakulaina. Tiri kuti zvakaita pana pane shi. Nepane pane imba yeBlue. Saka ndabata dzakona kuti baba munikina wauleya mamba ipo. Handina kutoziya, ndakatoziya kuti mai mama autotaura kuti ndani umvura, autotaura vamwe vanhu, ndokuziya kwandakaita. Aiwa. Izvo izvi baba. Izvo zvatoda kukudza ukama. Icho kwani. Kudarika zvimwe zvese. Icho kwani. Mamuri chanzana zvakanaka pesa murano. But handizoti chazotanga kuti mutanga unetsana chii because yautaura kuti nyaya yakatangira pekuti you promised these people kuti muchaisa tape pamba pavo yemu asi tape haina kuuya chazovapa shungu yekuti vachikuchaje iwewe inyaya yekuti hauna kuti aona you didn't own up kune zvinhu zvawakapromisa wani kuti pakachauya papombi tichazobatsirana hauna tepi wakati iwewe no for the meantime hamusati mane mvura ndichaisa tepi hauna apa tepi ndakati kana ndane chi mvura yangu yanga chiri kusvika iri shoma mangu ndakati kana ndazoti chi ndimetime kuzoona ndane yakusvika nemadhapa ndinokupai ndo zvakuita kuti awaiteni nao waite zvauri kuita because hauna chinhu one chawakavapromisa chawakavaita pane zvese zvawakavapromisa pane here chawakavaita akunze kuchera mvura ndiwandizvaita ndiwandizvi vaingoyachera asizve iwongo ndotoramba kuchenga mvura kwawo iyo pamba pawo yapo iwo unodiridza ende kuti vari mvura yanga iri shoma izvozvo ane yawa ati ini chandoda ndoda kupwanya ukama hwenyuba shuwai muri wana shuma bese shuwa saka mungarwisana here nenyaya yekuti panda kubatsira ndibhadhare hatifaniri chandisina kuda chete ielement yekuti makaita mameetings matatu maita mameeting matatu pane zvamakawirirana kuti muite pamameeting matatu amakaita sei zvamakawirirana zvisina kuzoitwa because makagara pasi 3 mameeting muchigara pasi it means mamuri kuronga asi zvamakaronga pa 3 meetings vacho chakazobuda pani hapana sei because these people wari kufila kuwa used kuti wakavashandisa iwo kuti iwo wangavari kuti wirirane navo nekuti loni yako yakaisi tabuda
Lone yako yabuda wakabva vachinja magate. Vakati ah mangwana zvinozonetsa. Zvekuti mapipe tese. Ndafunga kuti mapipe angu wetega. Ngekuti mari yadiri. Sei usina kuzvitaura izvozvo mari isati yabuda. And what was the purpose of having these meetings? My meeting was my itinerary. Can I intention yako yanga iri kuzoti hausi kuda vanhu ba muclub. My meeting yangu ichana wangari yei. Ipapo kechi sure mana. Kechi 3 ndakaudza before loan isati yabuda. Ndakataura loan isati yabuda. But it was after kamaita ma meeting matatu. Yeah. Takaita mairi yanga yechitatu. Yes. But pa mairi mama wiri ana kuti. Pama meeting atakaita mairi takaona kuti kana matenga wa mapombi samabatsire matita tozokudini tozokubatsirewo kuleya mapai ndozo maigarira mazuva mairi kuti kutaura kudzokorora izvozvo zvoita meeting here zvoita meeting here zvinotaurira kuti meeting yekutaura kana kuzotenga wako mapombi ndozokubatsirawo unoona kuti ndofambana mangwana kugara futi meeting yekuti kana wazoita mapombi yako ndokubatsirawo meeting noise here kana maybe baduti meeting handizvati kuti kutaura Saka pamusoro mambo patakazopesana ndakazokumbira ndikati ora kuti mari yenyu yawandisa pamadays amakadini amakashanda 2 days chindidzikisira iyo ndopatakapesana ipo andauramba kubhadhara mari ndopandanesa $20 kwachangamira musi wa 20 deadline ndaenda ndapiwa ndakaendesa $20 ndikati $20 ndiyaenda mboona saka wabva uramba kuti suda mari yedu yakakwana padare wakataurira mambo yedu ndakataura padare ndakamutaurira ndakatokumbira dare ndikati inini chihandigoni kuonai mari iyi yese kawani Ndiyo ma conditions ewe mabhadhari wadza akana ufana ibhadhari yeseka wani ayo wakandirambira izwa samanga iyo haukwanisi kuona mari ka 100 asi wakatoendesa $20 meaning kuti kwasara $49 ndaka wakaramba kutoitambira it's not about you kuitambira iyo tsvaga mari yako ikwane $69 kana wakaendesa $1 $2 pazuva $3 $2 kunani kuna changamira Andiso, chawari kudawa kuti mari yavo paone iko ito rachakamire inge yakakwana $69. Ndozvudo achi. Saka izvo kuti iyo mari haisi yakwana zvokumise kuwabhadhara chi. Mari yavo. Iyo tsvaga mari yako maonera unoita iende kwani kwaishi. Ienda kwaishi. Kana yakwana ishodaidza vanhu kuti sei botura mari yavo. Handapadzwa mama. Ndonyachetirwa. Asi ini chandiri kukumbira ndechekuti musakanganwe kuti muri hama. Musakanganwe izvozvo kuti muri hama. Chokwadi. Yadiyadoti munga kusa ukamera nge 69 dollars. Ah, 69 dollars. Kodo tadza kupindana. Kodo tadza kupindana mumushane nya 69 dollars. Kodo yana ma witness kuno. Kovisa mari enda sapu mari. Ngo, meza ma visa mari handira bhazi. Dai mari yo. $20 yo baba. Ya mabhadhara kuroko. Maifananga maendesa kudare kwane $40 mazara $29 iyo pa $69 yongo da kuwana uko andi ai still chori $60 ya $49 because kuno andipo wa 20 samurubiti plus bus ya fet kwasara mari kwasara $39 akanzari apa mushana kutenga sadza kapo Zvada kuti mani nzara ko. Anda ndapanzwa mambo. Anda kana chimboita muchitika. Tiri kuti guys ngatisiye room yeukama. Ukama wakakosha. Ini ani yanyuda zvida bezvo. Zvokuti samanga versus samanga, samanga versus samanga. Ini I don't like this. Handizvidi. Handizvidi. Wakazvada kutotaura. Mai une chekutaura here. Prodori wana it's okay girl don't no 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 mena ndo ta wana nyamuwa ta mira imi muri murora ndi ndakashandanza uza mira imi muri chi wakazewa wewe apena ndi baba iba ndi baba ndi baba ndi tete uyu ichi mudzimai wangu uyu ndiano ndi mama ndi mai wangu muri mai wewe saka muri murora watete Wos burume indi handa dziyo. Ndizo. Inini shumba penda ida kutaura hangu ndandida kutaura ngemhuri penda iona. Ndambozwa kurwadziwa kuti mhuri imwe inouya kodai haina kana wakaomera. Awangori tudai awangori tudai. Ndakafonerwa nemwana uyu.
kupangidza kuti pawana wapane wakuru warupinda mukati mawo. Amen. Asi zvadaro tiroda kuti watipe date kuti ndiuye ndivape mari yavo yasara. Kana zvagona kuti ndibve musi wa 1 kuharare ndo yandova pa mari yavo. Tipedzese mari yacho asi pe kuti pe ukama. Ah handifungi kuti pachanyadzwa kuzoita connection. Kudai pane muti uyo ndo pane umba yemai yavo. Zvingabuda here? Dosa handuti wanatende, dosa handuti wanatende, ndashamisika kuti wanawa. Wedza uyu ari kunyengedzwa ngemukadzi, kana kuti ari kunyengedzwa ndimai wake, kana kuti ari kunyengedzwa ngemukadzi, kana kuti ari kunyengedzwa ndimai wake, tikuti aiwa, talent nani? Nachiwaraidzo. Go back and sit down as brothers. Chokwadi. Mowirirana as brothers, pasina vamwe vanhu vari kuba vatorwa kunze kwenyu. Mudzoka zvemaimbobatsirana kugadzira maomba mapipe chazoshata chii? Anonya munhu. Yes kana pende pashata taurira kuti haa mukomaka. Ndazvova pari nyaya yekutema makutanga kwakwizana kuti kuti pombe yako yatemwa mwana wako nechi aiwa. Mahakura mambuchikudza chi chakwengo zvisiri necessary. It's not necessary. Kurudzwa shumba here? Ya tirukwa zvakachangana. Not necessary. Endai pamagarira maingoita ita izvozvo. Mari yes munhu kana shanda ndobhadhara. But haufani kubhadhara uibva kana kubva kubva kwana ukama. Because you see, I don't have free here kupa mari yake. Kutambidza mwa wako iwe. Ah, tichambidza ni bana. Because makutofungirana kuti pamwe yari kuti pa mari yagadzirwa, yakagadzirwa. And of which is not see. It's not right. Kanu kadiki diki akafanira kubva kauraya dzinza. Muri ma next door. Your brothers apa muri ma next door. Chowa. Muti mangwana kuti mukwana sitara nenyaya nenyaya mvura. Chotoda kutumira mari kubva harare. Cheto kutobhadhara kuti gain bhadhara hangu kuti vanhu vanorukana. Vanora ngaudi vari kuita. Ayo endei go back endei mugare pasi. Mukana magara pasi musagare newakadzi wenyumba. Nana mai wenyumba. Muzanyo pindira banya izvo vakadzi. Wana wakasamanga endei mugare pasi. Chokwadi mambo. E muzwa tarini zvanuta. Iwewe nachiwara izvozvo kuti magara pasi. Wasi boba. Awa kana even if it means kuti kudautora Lloyd nani mwachanzani? Ndiani John. Nyango mukatora John na Lloyd newe tarini nachiwara izvo, garai pasi makadaro. Kana manda kana kudaidzana na Tapiwa South Africa daidzai Tapiwa auye mogara pasi. Ini ndo zvandoda izvezvi. Kandi motogadzisa chiro. Because muri kuoraya chinhu chakasiiwa ndo na mudhara ari samanga. Sure. Chofira pazera reja. Hazviti. No, ati we will not allow that. Ati hatidi. Kozi zvakadai izvi. Zvichabva zvapesera zvaina nekuushe. Shokwadi. Izvo izvo. No zviri kuzere. Zvinopesera zvaina nekuushe. Kuzopesa usi wekwa samanga hauchagariki wakunetsa netunyeko kuti tombatangira tuita ito. Saka John Lloyd Tapiwa animese iwe chwara ito na talent endai muite meeting kumugare pasi mugadzirisana. I don't want to hear this nonsense. Did you swap it? Nyame pipe. Pipe. You have wasted muri pakati penyu apa. Ma waste $40 yamaunza kuno. Yeah, pipe. $10 a pipe, $50. Andizo. Yamakaendesa kwashisa manga kuti mari. Ndeimone mabhasira. Ndeimwe kuti asi mari yo muri claim ai mari. $69. Mam loss kare. Iri nyaya kuti handizarwo. Aiwa. No no no. Musazvifunge imba. Fungai about the name ramakachengeta. Name ramukufamba naro. Chikireza yemazita. Kuti kunzi kumanga uko. Inyaya kuti samanga chowadi. Saka isusu hatimbokutarisi tichiona muchamarabisha muda kuita bai. Endai mogarisane pasi mugare zvakanaka. Wana mai mumbiridza wana wana tete umbiridza iwana. Asa wana samusha ite basa rani. Samusha. Yes. Zvamurutaura mambo zvakanaka. Yes. Asi mukoma wangu. Haazozondoona kuti munge ndiri munyimi nawake. Chazvitoita kuti nyaya isvike kudare renyu rino mama. Ndakaenda kwachangamire samanga. Ndikuenda kuzvinzwa kuti mari yaya mukoma akazounza iyi. Zuva rakateera racho anga 21 August. Wandaona achangamira aripo. Zvikazi mukoma wako akauya.
Obaunza $20. Vanda tu bunda dikati imecho kati uchaunza rini. Zikanza kati Maria makashanda. Inoenderana nekushanda kwamakaita i $20. Aiwa, chirwa nuta. Iwe une kachi kakusungirira kauina ko iwe tarini. Shoda. Iwe tarini une kama kakusungirira ka une kama kaka kabundu kasikatsunuki ba mwana mako. Tsunura kave iko kako. Unoita unokanganisa mhuri yese iwe uri one. Iwe zvanedo mungoto akaita pakasvika uchizwa kuti mukoma onza $20. Unodai wakati ayo changamire. Chichengetai $20 dai dai mukoma awi. Wovha kuti mukoma ukama hangu hausiri worth $20 banewe. Tora $20 mukoma otenge mafuta kumba kwako. Iwe neni mukoma kati gadzisa tiri tu mukama wedu enda mberi. Ndo zvinoda munhu adawena kupi? Enda mberi. Noti kuti yako vhudza kuti imwe yacho iri kuya rini. Mimi zvuti kabundu kako akasi kuita sei? Akasi kupera. Ndo saka marika zvayo unofa. Ndo saka ndati iwe ka handifika. Ehe, saka anga atombobva undichaya. Waningi ndakazwa nekuchaya ndo namukoma takandokura tukubanwa busu hazvishamisi kuti muningi nabanwa busu nemukoma. Hazvishamisi because ada kustemba chi authority yekuti uzouti ndini. Isusu tiri panapa tinongokwapaidzwa kuti famaita shupa. Chekuita hapana because takakura tidzira kuti mukoma hadzorerwi. Baba hadzorerwi, mukoma hadini hadzorerwi. Munotaura namukoma nauzofara hangu basi. Azviita kuzonchaya pamberi pamadhamu ato vada achaya simba mumba. Ayo, asi ziva kuti ndiani? Saka ini ndikuti iwewe talent nachiwaraidzo na Lloyd na John natapiwa na anunzani uyu bonda bondamen ndiani Caston nani ndirozwa kuti magara pasi mugadzirise musha umire zvakanaka handisuda baizo kuti munaye kuti munaye kotora maika muzoti kwamutenda kuti akugadzirise imbocho muriyo umurita umbocho we muri manga murutonga manga api kuti maika muzoti obva kwamutenda ukwira ukuzwa John na talent vanetsana iye maika muzoti ndiye murikona kamuti yako defender kuno. Saka wozo divenwa nani maika muzoti? Izvi muzvaro bva Harare. Uba Harare kuyeko kufambira imimi kuti hamusikwirirana. Kuya padare panapa. Mudai muri kumanga kumuri kutonga muri yamabanana muchitemana nemabanana muchidini ipomo. Kusvikira mabuda mawirirana. Zvino zvinoendesa mberi kuti ushe wekasamanga urambo ine value. Ya sai kunyatsa. Hunhu wekasamanga urambo wakamaintainwa. Wanhu vanodada uizii kozi kumanga. Kumanga ubva pasita ripi? Samanga. Means kuti ndimi imimi. People look up to you. Handizo. Zvino mukatanga kutungana ndimi $69 muchitotungana. Zvati mani. Kubva ukazoya ushe manje munochaira nemheni mukapera. Iye haukanirwa nakachigara. Saka ushe watoka namba una Johnny kana zvakada. Ha? Tuti ngatire sei? Apa, Lloyd apa. Handizo. Chiwaraidzo apa, talent apa, Caston apa. Wamwe wese ngauyu apa. Mogara. Motaura nyedzi kunesa, mogadzisa nyedzi kunesa. Mutana haukuremerei basi mukatanga kuita zvamuita zvimutana haunokuremerai. Mazvake mazvi. Titesa ndizi. Ya ndapazwa changana. Hatidi izvozvezvo, hatidi izvozvezvo. Saka iwewe muningi ndauda hake mari yake. Haarambi izvi zvanoda. Aruda mari yake because wakashandisa simba rake ini munhu kana wasenzwa kuda kudi. Ndaubata. Asi zvazvizvi zvekuti anga kuda mari. Asi katiitire kwanga wamuitawo iwewe. Ndokakanga zvokonzera kuti aito hasha dzekuti haoraiti. Ngatiite titi fuchi. Kutati. Handizo. Asi nyaya chaiva hamuna chii? Hamuna nyaya. Endai mugare pasi mukadzi pamwe pana mari. Asi mari iyo iri kwa 20 iri kwawo ikoko. Ndiwani? Iri kwa Johnny. Handizo. Na ndakatoidzoserwa. Wakatoidzoserwa? Aiwa Johnny hafana kuidzosera. Wakatoindira izoto yo tura. Hausati watorako. Ndakatotora. Aiwa iyo chidzosera ikoko. Ikwani. Right. Yakwana ikoko. John adai dzitare ndamutare mari yake.
And apa zozang? Was andi challenge dia gambar udah mal. Was challenge dulu tu agak senja nama yang agen di mal. Mal udah malian. Ya, saka mal udah fana pihon malian. Andi, cuma tu agak senja apa pihon malian. Zau. Kita orang kupir, muka apa sih? Muri zoom, jenda kupir. Jenda kupir. Apa nanya ni muka? As challenge, anang kupir lah cerita. Kono pindah postur. Tenda tu no pindah postur ni. Ya 70 day Adventist, I know. Ini very strict kule tu kwetu. Aiyi anyu kusunungura sunungura kana yasunga yasunga. Asikuti apa chipo sunungura mu. Vanhu ari very strict no ziya vanhu vanoda zvinhu zvavo zviri straight. Havadi kubenda benda. Saka asiti kuti apa for the sake of the family. Azingona munhu amunenda. Endai. Endai, you know ya basa. You know ya. Eh mambo mashita changa mimi. Asi meeting ndikuida. Eh lutenda. Ye mhuri yako mwana. Iyo ndoto ida iyo custom ndotomvunza. Eh. Etapiwa ari kwari ikoko nhasi ndotomfonera utapiwa kana ukira ndege uya kuno. Aha. Gadzise nyai nyai iyo imigadzise. Ah ndapazwa. Eh. Unopwa ndikuzivi ndo ana shumba mese ndokuziva imwe na umwe pari ndokuziva. Hatinoshaishi vanhu kutava kuzvina basa. Right, bye bye. Uyo mazvitsa changa mimi.